Saka vakazopinda ndo vakazoona kuti mune amai vasaidzirwa pasi pemubhedha. Kuti mwana uyo azobayiwa akange aona amai vemukomana uyo vachibayiwa mwana uyu ndokuskrima kwakaita achibuda achialeta vanhu vese vakinge vari panze kuti mumba mune urezi kuitika. Mapurisa akasvika achitaura kuti ndauraya munhu, ndauraya mama. Vari kunyanya ipapo pamapurisa Marimba neMufakosa mawani ende vacho vangauya pacrime scene vanhu vacho vanotodya nevanhu vedombo ivavo zvisiri zveombonyepa ngavauye vanditore uko. Patori pamba panotoitwa zvezigure nemadrugs zvese nekuti izvo zvakutori navanhu vakatohwanda kusango kuzvigaro. But munhu wekuti tisingazive paanga akumboita zvake zvekuti zvechipostori zvechin'anga kuti ane kwaakambenge amboenda ambobata kana kuti asei atizivi. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Munyaya iri kurwadza, nyaya yavhundutsa kuno kuMufakose, mukomana wechidiki akauraya mai vake akasiya avaisa pasi pemubhedha. Baba, tine urombo nezvaitika kuno kuMufakose. Imimi manzwawo kunzi zvakafamba sei? Ini ndandigare kundogara kuBelvedere ndafonerawo makuseni nenzino yangu akanzi baba manzwa here zvaitwa chi zvaita mukadzi weshamwari wenyu ndati kupi azviri Mufakose ndatano hapana zondanzwa kanzi mushamwari nyadi mukadzi wake abayiwa nemwana wake ndati mwana wacho upi wacho akanzi mwana wake mudiki ndaifungidzira ndiumwe uyu ari anorwara panapa but zvandibata ndati kowana wachii munozwana apindwa nemwana iyi munozva ndabatikana ndade kuenda kubasa ndatadza pandauya kundaona baba wacho zvandichemedza kuti tosvika kupi vari kuti zvakafamba sei. ini ndataona baba wacho shamwa inenge handisipo but ndangodini ndangotaura kuti no mwana wakumba kuti pane zvaaita semunhu ari kurwadziwa haana zomupedzera kudini kunditsanangurira zvese nekuti akabatikana. Tirikunzwa vazhinji vari kutaura kunyange mapurisa vanga vachitaura nyaya yezvinodhaka zviri kutorwa muno Mufakose. Chii chamurida kutaura pamusoro pezvinodhaka zviri kutorwa nevanhu? Nyaya yezvidhaka zvinodhaka izvi tikumbira mapurisa ngaite serious nazvo. Mukuona ngaite serious nekuti iye zvinenge atendera muno muka unongona towana 2-3 anenge akagara magoronga but ndinoshaya kuti ndinoripota kupi but ndozva pane vamwe futi pandinotozva kuti mwana wepakati but tikumbira mapurisa ngaite serious nenyaya idzodzi wana ngadini ngaatorwe kana pane vanhu vanoziva kuti mwana nhingi anoita zvemadrugs please ngavaripoti kumapurisa kuti tikona mwana wanhingi zvaari kuita zvisirious onai magumire zvaita manje izvi tisingafungidzira kuti mwana achaita zvinhu zvakadai kuti mwana anosvika pakuuraya amai ko mwana uyu futi akabva achiti makanya yemwana akaita sei? Mwana ndangozvinzwa kuti mwana ari kuchipatara akamubaya futi mwana kuti akamubaya nekuti ana kumona. Tibatsira mapurisa please musangoti kuti zvaita pano chete munozvichatendera nyika yese. Vanhu vakatanga kuona mwana waakanga abaya vachimhanya naye kumapurisa ekuMarimba. Mukomana uyu anonzi iko kwakasvikotaura kuti akanga auraya mai, asi kuno kudhoo rakanga rasiwa rakiwa. Vanhu kuzopwanya kwavakaita dhoo vachipinda mukati vakasvikoona mai vakabayiwa nemapanga. Vatataura navo vati mai ava vakabayiwa nemapanga zvokuti rimwe racho rakatotyokera, rimwe racho ndo rakanga rakutangira raishandiswa kucheka mai. Mukuona zvemadrugs nhau iye yaitika apa zvemadrugs asirizvo andimanzwisa was mukomana uyu pamba pavo baba ake vanogara vachitaura kuti aimboika aikiwa muromo unechi une simba. Zvavanenge vachitaura kuti aikiwa ndo zvazoitika nemwana wavo andimugona. Baba ndo vanotaura kuti aikiwa several times vachizvitaura hatisi kuvanyebera kana kuti kuvapombera kana chii, tikutaura zvinhu zvawanda sei
zvavanotaura zvinonzwikwa nemunhu wese, maneighbors ese vanozvinzwa, handimanzwisi. Zvavanenge vachitaura ndo zvazokonzeresa kuti mwana wavo asvike mukuita izvozvo. Mwana uyu munomuziva here imi magariro akaita, munhu akaita sei? Zvinhu zvekuti here imi munototi zvatishamisa zvaitika izvi, kana kuti mumashure pane zvimwe zvaitika zvekuti munotaura kuti hatina kukatya mara nezvazoitika izvi? Zvinotishamisa because hazvisati zvamboitika pambapa, zvatotanga kuitika kwaari iye mwana uyu. Pambapa hatizive munhu akamboita incident yakafanana neiyoyo. Aigara sei namai vake, aigara sei nemimi vanhu vemuraini? Taitonzwisisana naye, but munhu wekuti tisingazive paanga akumboita zvake zvekuti zvechipostori zvechin'anga kuti ane kwaakambenge amboenda ambobata kana kuti asei hatizive. Zvinhu zvatikufungira isusu because nezvinhu zvaitika tofanira kuti titarise kuti chokwadi nezvinhu zvakamboitika before, kuti titaure kuti vanhu vazive kuti zvinokwanisa kunge zviri zvonzero yaita kuti zvinhu zviitike. Handimanzwisi. Asi imimi semugari wemunomu muchinzwa nyaya iyi zviri kunzi zvakafamba sei? Vanhu vanga vachitanzi aida kurepa zvisiri izvo. Handimanzwisi. Tisingazive kuti vakange vanetsana china mai vake mumba kuti mwana uyo azobayiwa, akange aona amai vemukomana uyu vachibayiwa. Mwana uyu ndokuskrima kwakaita achibuda achialeta vanhu vese vakange vari panze kuti mumba munechi muri zvikuitika. Mukomana uyu after that mwana abuda mumba achimhanya achizotorwa namai vaSteven. Handiti mukomana akabva akiya dho akabva abuda abva amhanya akadai, akatomhanyiswa. Handichazi angu mudanano akamhanyisa, but akatokiya dho akatomhanyiswa, akatonojambira muchikoro. Handimukona kuti azoenda kumarimba hatizive kuti akazofamba sei kuti aende, but knowledge wana ndichitaura naye, wana ndichikutaura iwe ndiye munhu akazomuteera nemufano weapa anonzi Tawanda nemotikari, vakanomuita kuti vakamuescota kuti achinopinda marimba police station. Apedza kuuraya mai akiya dho akatoenda ega kumapurisa. Akabuda intention yake kuti ari kuenda kupi hataiziva kuti ari kuenda kupi, but according nekuzoteerwa kwakaitwa nana knowledge, ana knowledge vakanosangana naye pana Gairezi, which means direction yakatora ndeye kuenda kumarimba police station. Handi muri kuona tisingazive kuti pane zvakamutrigger kuti aende kumapurisa hatizive, but tikutaura zvinhu zvakaita zvakaitika zvekuti azokwanisa kuenda kumarimba, akatoteerwa naknowledge. Vakomana vakamuteera vakanga vatoona here zvakanga zviri mumba, kana kuti sezvo dhoo rakanga rakakiyiwa vakangoteera munhu vakatora zvataura mwana? Knowledge kuti azoteera kumarimba kuti azonoona kuti mukomana uyu apinde marimba. Knowledge akanga amboenda kumarimba achiendesa mwana because pekutanga haana kuziva kuti mama vashaya mumba. Akangoona mwana neropa rine mwana, vanhu havana kukwanisa kuziva kuti ropa futi riri pana hembe dzanyasha harisi remwana chete, iropa rine ramai futi. Zvakaitika kumanguva iyi zvinhu izvi? Sanzi riri kuma past 1-2 iwo masikati ma200 past 2 masikati. Mukomana wava kutaura kuti akaenda nemwana, vakatora mwana vachienda naye kumapurisa kuti vapiwe police report kuti mwana anorapwa since anga akabayiwa because munhu hakwanisi kunorapwa kuhospital pasina police report, because vekuhospital vandauziva kuti chii chaitika kuti munhu azodai. Vanhu vakazoziva sei kuti mumba muna mai vabayiwa nemwana? Vanhu vatanga kuisana nharo apa kuti amai ambuya vemwana uyu vari kupi, because mwana uyu anogara ina ambuya yake, saka ambuya vemwana uyu vari kupi. Ndo pakazonzi nevanhu ngatipazei dhoo tipinde mumba. Kupazwa kwakaita kwadhoo uyu knowledge ndiye watikatungamidza kuti apinde mukati because ndiwo muzukuru weipapa. Uyu ndiye akatonotanga kutoona kuti ambuya yake vashayika. Mukomana uyu asvika kumarimba ane chaakataura here chaakanga asiya aita, uye mapurisa vakazouya kunogere chicho chakazofamba sei? Mapurisa akasvika achitaura kuti ndauraya munhu, ndauraya mama, asi kuraya kwandaita mama
mama ndo vanga vachida kuuraya mwana kunyeba kwaanga akuita. Handi muri kuona angakuvharidzira zvaaita. Saka uyu paakazodzokera bheki kupolisi abva aona ambuya ake vashayika mumbongo achisvika kuti kumapurisa batai munhu isai munhu chenu auraya amai vake. Ndo mazikano azvakazoitwa nevanhu vese kunzi pane medhi yaitika. Chii chamuri kuda kutaura chiitiko chinovhundutsa kuti mwana akasvika pakuuraya mai, uye mungatitsanangura here kuti akashandisa chii pakuuraya mai uye pakubaya mwana uyu? Akashandisa banga pakuuraya mai vake. Rimwe racho rikasaririra rakatyokera rekutanga kuzoti azoda kuvacheka huro ngerimwe banga rechi2. Handi manzwisa screwdriver haina kubaya amai, yakasenzeswa kubaya mwana. Mwana akakura sei akabayiwa mungazive? 4 years something. 4 years. Mwana musikana ane 4 years ndiye akabayiwa nescrewdriver. Mai vachibva vaurayiwa nemapanga. Rimwe rakatyokera mukati, rimwe ndo raaida kucheka naro. Zvakusiyai muri papi? Muri mugari wemufakosi. Hapana nguva tabva kunoku zvakare chinzvimbo chimwe chete, area imwe chete inoyi umo mune mwana akachekwa nebanga neboyfriend yamai vake. Nhasi unowu taafuti muarea imomo mwana acheka mai nebanga. Chii chamungade kutaura nezviitiko zviri kuitika zvinotyisa kudai? Zvinototishungurudza because hatinge tichitarisira zvinhu zvakadaro izvi kuti zvinge zvichiitika. Handi muruona but mukomana hatingamboti ane zvinhu zvaimunetsa kana kuti chiyayiwa tikadaro tendichinyeba mweya inopfeka vanhu. Madrugs hatisi kuti madrugs angasinga airova madrugs but hazvisiri izvo zvemadrugs is out of zvinhu zvese zvaitika. Handi muona Gomirai. Mukuona sei ndiri kuti zvemadrugs hazvisiri izvo. Mukuona chigulezi mfana uyu kuti azosvika mukunobaya vanhu akamuona nguva yachona kuti angabva mukuputa mutoriro ndiani. Handi manzwisa hapana akamuona. Vanhu vari kutaura vanhu vemufakosi sekungotaura kwavari kuita kuti mwana anga achida kurepwa ndiye akonzeresa kuti amai vazourayiwa. Vanhu vari kutaura zvavasiri kuziva but zvinhu zvaitika chaizvo vari kuziva they are very few. Vakawanda vari kutaura zvavasingazivi. Tataura zvakare nevamwe ana mbuya vataura kuti zvinhu izvi zvinokatyamadza vaisazviona ivo vachikura, uye vana vavabereka iyo zvinezvi vavamuka havatsiurike. Gogo, tine urombo nezvaitika kuno kumufakosi izvi. Ichokwadi. Mungatitsanangurire gogo kuti makanga muripo here, makanzwei, chii chamakaona? Handina chandinoziva mwanangu. Ndisipo taendawo kubudiriro ndopatiri kusvika tiri kuwana pakazara vana apa tiri kuti chiko chaitika tozobinzwa svikanzi pane mukomana wepapadi asiya kuvadza mwana nemapinjisi. Mumashure hatina kuziva kuti amai vacho ndo zvaitika. Tozonzwa svikanzi kana amai vacho vari kutsvagiwa havana kuwanikwa, amai havapo, vanhu vari kupinda mumba havasi kuona kuti mune munhu. Saka vakazopinda ndo vakazoona kuti mune amai vasaidzirwa pasi pemubhedha. Ndopa vanhu vakazotaura zvikanzi amai varimo vaiswa pasi pemubhedha, asi vari kutaura vari kuti hanzi vakanga vakavhara nemapadza nematsaga pasi pemubhedha ipapo. Amai vari pasi ipapo, matsaga nezvese zvakafushirwa zviri ipapo zvakavhara amai. Gogo, tiri kuona kuti maavatana maona zvakawanda muchirarama. Zviri kuitika izvi maizvionawo here muchikura kuti iko zvine zvaakunge kuuraya munhu? Hakuchatyisa isati kana kutozviziva tanga tisingazvizivi. Kana paifiwa tainzi vana adiki musapinde, siyanai nazvo nezvevakuru. Zvinoti kutoshamai zvinoti kana pwere yakaita sei inomhanya chinouraya munhu. Aiwa, takutya nazvo zviri kuitwa nevana vedu. Tatya kuti amai vako ndonobata amai kuti ngavaurayiwe, ndovauraya. Zviri kutityisa hatisi kuziva kuti zviri kurevei. Wamweya here chachiko hapana chatiri kuziva.
vamwe vanga vachitaura nekuda kwedambudziko rekuti vari kuti zvinodhaka muno zvawanda mumufakose. Zviri kutaurika kana vanhu vese ndio matauriro avari kuita. Imimi muri kuzviona here vana vari kuita sei muno mufakose? Aiwa, vana vari kudhakwa kuraradza kusingaiti neumbavha zvese vanenge vachizviita. Munofunga kuti chii chingaitwe gogo kuti honye yakadai soi isarambe ichingopinda muvanhu? Ngazvisiwe zvedoro irore. Dai vanhu vakarambidza doro pamwe zvingave nani, nekuti doro irori kubvira pakatanga doro irori inongohaiwa inongoisikanzwa bedzi iri kungoitika. Saka tichazvikwanisa kuti tizvigoneswe tazvitadza. Gogo, tauyawo uko kune umwe wenyu atorerwa upenyu paruoko rwemwana waakabereka. Chii chamunoda kutaura? Tinoziva isusu tinotonzi chirere mangwana chigokurerawo, uye munhu akatoshaya mwana munonotsvaga zvese kuti akwanise kuwana mwana, asi nhasi uno mwana uya ndoyauraya mai. Inhangu pandingabvire kutaura, vana vemazuva ano havasisiri vanhu, imhuka. Anokudza mwana achikuti pfutseke ibva apa, hapana zvamunombondiita. Haachabvokudza kuti ndamai kandi wakamurera, haane nazvo. Anokudza mamwe mashoko okuti unonzwa kurwadziwa, kuti zvauri kuita izvozvo zvakaipa. Vamwe vanodhakwa zvokuti unzwa shiti wenyu ezvo ndingakubhokisei. Woti ungandibhokisei nini? Ukandibhokisa ko ndikafa uchasungwa uchienda mujeri. Saka ndichikumbira kazhinji vana vanenge vakumwa zvinodhaka, ende anongotaura imwe speech yokuti munotoshama kuti mwana wangu here kandi haasi. Aida ndichikumbira dai vachiti kana vamutora munhu akadai ngwamboenda maanombonofari vombomupa hard labor adzidze pamwe angadzokerechi kumashure. Vane mazuva ano dzaamhondi, anokutuka gokudza kuti hapana munoita nemba yenyu iye ndiye anenge akutotonga mumba yemunhu, iwe ndowa mwana, hapana chaanoteera chaanokunzwa. Zikurukuru adai zvaikwanisa kuti tuhwa tinoregedzwa, zvainzwika pamwe vanhu vaidzokera kukura kwatakaita. Tatambokura chitukana ana mama vedu isusu kuti kandipfutseke kana munondiite chimi ndokurova imi mune basa here imimi. Ndikati ezinonga ndirove, asi time handaitinge ndesipa ndinotokudzosa ndikakurova. Asi kandorova ndichakuripota uchangosunga. Kana vasunga munhu ngavamusunge kwete kumuririsa pai kumhosa tidzokera kumba, ngavambombo hadi time yekuti ambopiwa mutongo pamwe akabuda vanobuda munhu musvini ozvazva ndikuti ati zvakaipa. Gogo, mungangotitsananguro here pamusoro pamai vashaika vanga vari munhu akaita setinoziva kuti tinobatana mumaraini tichida kudzinamo kana kumachechi, mumwe wenyu anga ari munhu akaita sei? Amai vangu akanyarara ivava vairiitira mhuri. Kana iye mwana iye avauraya uyu vaitoona kuti adya mwana uyu aida kutora aiba chikafu mumba satinoziya achinotengesa vachibaka namufoni achibobvisa line otengesa foni zokuti handidi kunyepa vanga vari munhu amwe nemwana wavo iyeyizvo akasinganzwisise. Asi sokubereka kwaamai nongochiti mwana wangu, asi zvakaoma zvangu achigara achitati mwana weyi munhu wake hauite. Kana newe ukamukwaziso hakudaire anenge achingoita vanhu vezvo anenge aita maziso kandi kudhakwa kuti chichi akakutarisa zoti atakutotya kuti pamwe anozongosimuka kakurovo. Amai ava aiva ndiri kuvanyepera munhu anga akanaka, ende vaishanda vachitengesa zvinhu kuti vabatsirane nomurume kuti vadye vana ivavo. Iyeye anga akapanduka pane vamwe vese. Sei muri kuti anga akapanduka? Mataura kuti anga akutotyisa, zvichireva here kuti mungati mimi zvazvadai izvo hatina kukatyamara nekuti kubva kare ane zvaaita? Taingoziva kuti anoba, asi zvachikatyamadza zvokuuraya amai hatambofunga kuti angasvike pastage yokuti angauraya amai. Tatipo zvedu tataenda kubudiriro takazomukwa ndoziva tikasi takanzwa kurwadziwa kuti apa pokuzouraya amai nokuda kukwadza mwana womukoma wake apa patirwadza zvakaipa. Tataura nevagari vemufakose uye nedzimwe hama dzatsanangura kuti pana mai vakanzwa mwana achichema vachibva vazonunudza mwana vakamhanyana naye. Tanzwa kuti
muri hama ya mama vakavashaika ihama yenyu, mungatitsanangurwa here kuti muri kunzwa kuti zvakafamba sei? Ini nangu kunatsotaura chokwadi, I'm still in shock. Matsanangurirwo acho hazviri kuitwa. Mama vanga varipo, vanga vari kuseri vachigeza, ndo matsananguriro andakaita. Vari kuseri vachigeza vakazonzwa kuchema kwakaita mwana, ndopavakamhanya. Vamhanya kubva vashedzera kurodhi kuti vanhu vauye kuzovabatsira. Vakaona dhoo rakavharwa kuti mwana anenge ari kuda kubatwa. Havana kutoziva kuti pavari kushedzera mukomana anga atouraya mai vake kudhara, avaisa pasi pemubhedha mubedroom. Mama vakashedzera ndevamwe wavo vakanga vachigeza? Ndimai guru vemainini vaurayiwa nemwana. Asi vanogara pamba ipapo? Vanogara pamwe chete. Tiri kunzwa kunzi pane mwana akabayiwa. Mwana uyu akazomhanya nani kuchipatara, uye kuchipatara ikoko kuti vari kuti mwana ari sei? Achiriko kuchipatara ikoko here? Akanga akuvadzwa pai? Mwana ari right. Mwana akachekwa pahuro nebanga, akachekwa pasides, akachekwa the other side nepapa nebanga ine vamwe nescrewdriver. Apa akaiswa screwdriver kugotsi ndoko akachekwa nebanga nepapa but haana kuita madeep cuts. Mwana akaonekwa nemachiremba nezuro patikasvika kuHarare hospital. Vepamarimba police station vakafona, mwana akamhanywa akakurumbidza abatsirwa. Mwana ari right, adzoka kumba izvezvi. Mati imimi vaigeza vakanzwa mwana chichema, saka vakangosvikotora mwana vakasvika vakamira padhoo. Matauriro avari kuita, vakarova dhoo. Mukomana anga ada kutokiya dhoo, ndopavakazouya mukomana wepanext dhoo akarovera dhoo rikavhurika. Ivo vakatochekwa mbichana paruoko nescrewdriver, asi vari right. Ndo vakazokwanisa kutora mwana vakamhanya nemwana kuHarare hospital. Uyu mukomana akavhaita sei? Akahanza akabva atiza, saka akazobatwa nevanhu murodhi anenge anga akuenda here. Ini ndahandisipo, saka ndakazokwanisa kuteera kune mwana kuHarare hospital. Tinoziva kuti kana zvadai tiri kuona kuti mwana auraya amai, zvinhu vamwe vanobva vati tatsva kudumbu nekumusana. Iye hama yenyu zvakare yapinda muchitokisi, asi yauraya amai. Chii chamuri kuda kutaura? Uye mungatitsanangurwa here zvimwe zviri kutaurwa nevanhu pamusoro pemukomana ari kunzi akambenga kuita zvechipostori, aiwa aitora madrugs? Mungatitsanangurirewo here? Zviri kutaurwa nevanhu zvekuti akamboita chipostori chokwadi akazviita mukomana, zvemadrugs aitora because mai vake vaitotraya by all means kuti asaite zvemadrugs, asatore zvinodhaka. Mubereki aida vana vake, akatombomuendesa kurihabhi. Apa angatori munzira kuti amuendese kumatrix. Saka zvekutaurwa nevanhu zvekuti mukomana yanga achitora zvinodhaka, anga achitora zvizvo. Chii chamungade kutaura? Tikuona kuti zvinodhaka izvozvizvi zvakuvadza vechidiki, zviri kuuraya future yevana. Vatiri kuti zuva chaveva vatongamiri vemangwana tiri kuita kunge tichasara tisisina. Hatizivi, because ukada kutarisa nyaya yemadrugs each and every day kune macases, mwana auraya ambuya, mwana auraya amai. Last month hapana kana 2 weeks mumufako semanzi kune munhu aurayirwa $2. Saka hatizivi kuti dai kune vanogona kubatsira. Vatanga kubata madrug, vanotengesa madrugs vacho vozobata nevo vana vacho, because zvikaramba zvakadai so hakuna ana baba vemangwana vanenge vaine udi. Vazhinji vataura pamusoro pekuipa kuri kuita zvinodhaka zviri kutorwa kuno kunzvimbo yekumufakose. Vari kuti apatore nguva pasina kunzwikwa nyaya inenge yabuda nekuda kwezvinodhaka zviri kutorwa kuno. Uye vataura vachisimbisisa pamusoro pekuti vanotengesa madrugs aya vari kuzivikanwa, asi mapurisa haasi kuita basa nemazvo, zvokuti vari kutokumbira kuti dai zvaibvira vabatsirika, kuti mapurisa anoramba achiuya kunoku ave anochinjwa nekuti hapana chingachinje. Tatoona mukomana auya kuzoratidzira maurayiro akaita mai vake nemapurisa. Chii chamuda kutaura pamusoro pechiitiko chaitika kunechi? Chiitiko chatakaona nezuro chiitiko chinosuwisa, nekuti zvinhu izvi zvibva kuitika takabva tangosvika panzvimbo. Mukomana uyu amhanyenda kunotaura kumapurisa ndauraya mai vangu, but hatidi kana kumbopa mhosva kuti hanzi yengozi kana kuita sei. Mukomana uyu kwanguri kudhakwa nemadrugs, because maneighbors chayake chaiye kana hama dzake vanotoziva kuti anga achiita madrugs mwana uyu. Ende madrugs senge mutoriro kumufakoseka
dei tawanirwa kana chimwe chinhu kana tashaya kuti toita sei because kwatinomangara chaiko chaiko ka pari pamufakose police post nemarimba police post ka hatimboda kunyeba dei kwamune kwamamunokwanisa kutipawo nhamba dzekutinomangara ka tina amai vatinotoziva vasingatorwe munomufakose nemadrugs ashaya gasitovu rake rinowanikwa kwaamai vavo nyama chaiyo yakachekwa iri mufiriji inowanikwa kwaamai vavo ini nditori nemuzukuru akabva kuba foni yamai vake akatotaura ega undaisira amai nhingi kuzoenda kumba kwaamai vavo akataura kuti hanzi handinombotora foni yemwana wenyu asi ndo vanonga vachitobatiswa ende vana vemunomufakose chiitiko chaitika ichi pane nezuro chaiche pakaitika chiitiko ichi pana amai futi vakatopotswa nedhina nemwana wavo vakatouya panhamo panapa vachitotaura kutoti mwana wangu anoitawo zvemutoriro zvedombo ndapotswawo nedhina ende tashaya tomhangara kupi marimba police post kakutaura chokwadi ndo pane vanotodya namai vavo ende vakanga vari pacrime scene vacho mapurisa anga ari papo nhasi ndo vakawanda vanotofonerwa naamai vavo kana zvichitosungisa ngavave vatisunge asi zvanyanya marimba yanyanya hatisina kwekumhangara isu motombotisirowana nhamba dzekupi dzekutokwanisa kumhangara mutoriro kumufakose wanyanya mati mimi zvinhu zvamakaona nezuro mungade kungotipawo here muchidimu zvinhu zvamakaona tiri kunzwa kuti dhoo rakazopazwa inimi chii chamakaona inini ndakauya pana mutengeni apa nokuti achiti ndiri kubva kumarimba kunosiya mwana ndasvika mwana abayiwa achichema akanditi ndabayiwa naNyasha saka Nyasha patauya panapa tina kumuona ndopandakaenda kumarimba naNox patikaenda kumarimba kweke zvikanzi namedhemi wangu varipo ropa riri pahembe pemukomana abaya mwana uko harienderane neropa riri pane mukomana uyu dzokerai kumba munoona kuti hapana zvimwe zvaasiya aita iri ndopakauya naNox kunoku kutsvaga mai vake mbva vashaya bvabvunza amai panext door kuti moms mamboonawo here kwaenda moms wepanapo zvikanzi ava vanombobuda nekutoona vachibuda vanotosiya vandudza vaona chikirashi chavo chiri padhoo chavaifambisa ndopa akati something wrong moms vari panapa ndopa akavhura mubhuti mechimotikari chirapo patura kademo ndopa akapwanya dhoo takazongonzwa noise kuti hemone aona amai vake vakafa vaiswa pasi pemubhedha muri kureva here kuti pakatiza mukomana vanhu vaifunga kuti mukomana atiza kungobaya kwaaita mwana saka kumarimba medhemu wangu variko ndo vakazoti imi ropa riri pahembe pemukomana uyu rakawandisa pane pabayiwa mwana apa imbodzokerai munoona kumba kuti hapana zvasiya zvaitika mapurisa akakuti idzokerai havana kuti endei tinoona hapana medhemu vakatoti imboendai kumba munocheka ava vachienda kuchipatara amai gogo vemwana uyu vamwe vacho ndo vakaenda nemwana kuchipatara zvikanzokerai munoona kuti ropa riri pahembe apa neropa rabayiwa mwana ega zvakasiyana pakadzoka akasukupanya dhoo mai vanga vaiswa pasi pemubhedha angaisa pasi pemubhedha iye ane chaakataura here tambonzwa vamwe vari kuti iye akasvikotaura ega kumapurisa mapurisa makanzwawo here kuti iye akasvikoti kudi akatotanga kutotaura murodhi akasangana naNox nemukomana wepamberi apa vari mukamotikari vamuona pavamisa motikari vakumubvunza kuti kweyo une ropa chii angoti ndauraya momsi kwatanga kumumhanyisa kusvika kumarimba vakatomumhanyisa kusvika mugedhi vachotaura rega ndauraya momsi achisvika chati ndauraya momsi mapurisa vakazvitenda here kuti munhu uyu utori mhondovha utomusunga ipapo kana kuti vaida kutanga vanzwisisa hai ndofunga vaida kutanga vanzwisisa because vangomutipinda kugare kuseri kumvaiskucheni chii chamuri kuda kutaura imimi mataura nyaya yemadrugs mukataura nyaya yekuti hamusi kufara nezviri kuita mapurisa tinoziva kuti kunyanya ipapo pamapurisa emarimba nemufakose apa mahwani ende vacho vangauya pacrime scene vavo ndo vacho vanotodya nevanhu vedombo ivavo zvisiri zveombonyepa ngavauye vanditore uko zveshuwa takuzovatara nemazita zveshuwa zvanyanya izvi zvanyanya dombo munomu funge kuti masina ari kusanganikwa nawo mufakose edombo ka zvichanakidza zvanyanya dombo vanhu vairova bhurongo toziva kuti bhurongo yedragi mbanje yedragi but vanga vasingaite zvikuitwa nedombo izvi orati asi nderavo here vamapurisa acho vo zvanyanya ka zvanyanya iwe uri mukomana wechidiki mungatitsananguriro chii chiri kuitika nenyaya yemadrugs aya madrugs apedza vanhu akaritengeserwa 48
akatengeserwa ku48 ku48 patori pamba panotozivikanwa panotengeswa madrugs patori pamba panotoitwa zvive zvigure nemadrugs zvese nekuti izvo zvakutori navanhu vakatowanda kusango kuzvivaro vanhu vacho vanotengesa vacho dombo vacho imimi vechidiki dzimwe nguva tichitaura nemi kudaiso pamwe mukutoritorawo sei vechidiki vari kutora madrugs sei musiri kunzwa zvekutaurwa nevabereki kuti ibvai kumadrugs uku aiwa ndingafunga pamwe zvonakidza but hazvinakidze makatombozviedzawo hazvinakidze asi chii chiri kukutumai kuti muite zvemadrugs muri kushayei kuno kuchikoro tikona kuti kune zvikoro zvakawanda kubva kupuraimary kumasekondari chii chamuri kushaya kunyange ari mabasa ari kushayikwa asi vanhu vakasaita zvemaoko chinenge chitori chimweya chemufakose chaicho kutotendera muno mufakose mune chimweya achirambike here chimweya ichi nekuti tiri kuona vamwe vanokwanisa kuchiramba taona vamwe panapa vakadza kuti vari soba chaichaio asi but zvezvakuendana nemunhu wacho tinozvifarire reka kuti wazvifarire chii chauda kutaura kune vechidiki vakaita sewe pamusoro pezvinodhaka takuona kuti wechidiki umwe atora upenyu hwamai vake chanongokurudzira kune vamwe kuda ngoti vasiye zvinodhaka zvibatsire vatsvage Mwari nguva ichiripo ichi ndo chandongosira kune vamwe vangu vechidiki. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakanganwe kuita subscribe.